kana Mwari kanopinda mumunhu. Vanhu vakukumbirira maoko vachikuimbira so baba bishop unokanganwa kuti inyasha. Ndinoti kuremekedzwa chaiko kunoda kuti ugone kukuhendla. Vanhu vanokuremekedza zvekuti unoita fall from grace. Why? Because you take all the praises to yourself. Ukangana kupambiri kumuridzi wayo. Unoudza vanhu kugona kwako, kungwara kwako nekuronga kwako. Ndakati I respect vanhu vanonyora mabhuku pamwe pacho ka 10 ways how to make it, 6 ways how to make it. Kumwe wacho kuvharana, mumwe akangoitirwa nenyasha. Imagine kuti Zakeyo aida kuona Jesu akatadza, Jesu ndiye akatozoona Zakeyo. Akaenda kumba kwa Zakeyo. Zvinoita here kuti Zakeyo asara achinyora bhuku 5 ways how to attract Jesus. Tsano ndimakaonekwa kai zvatoramba. But nokuti vanhu vanogona kusara vachitotaura mujeriko kuti muzara akaoma yakomana ndiye akatoenda naye, ndiye akamuhosta. I-hosting team yanga ina Jesu mumba chaimo chaimo. Vakatodya vese. But anofanira kungozvidza kuti zvatoramba kamudhara ndiye akatozvitarisa mumuti akatiburuka tendi. Pese panoitika chakanaka, pese paunokurudzirwa nekusumudzirwa nekubigwa nevanhu, pane evaipa inobuda. Luke 15 verse 8. Mukadzi akarasa coin. Bible rinoti akabatidza light, haana kuriwana. Akatsvaira, haana kuriwana. Until akasearcha carefully, ndopa akawana coin. Which means, paakabatidza light, coin akarishaya. Akatsvaira mumarara ranga risimo. Marara haana kuviga coin. Bokuti paakatsvaira haana kuriwana. Bible rinobva rati kusvika anyatsosearcha. Which means mumba munenge mune property. Maybe coin yangaenda pasi pesofa or pasi petable. Which means property yawakatenga uchiisa mumba inogona kuva futi a problem pane zvimwe zvinhu zvakanaka zvaakuya mumba zvinenge zvaakuvigana. Pese pawabudirira, ngwarira pride inokuvigira kumwe kubudirira kwanga kuchauya. Mukadzi akashaya coin mumba kurati haana kubirwa. Property ine tsika yekuviga futi imwe mari. Kuna zvinhu zvawakaachivha kuwana muupenyu ukasazvimuvha zvakanaka, zvinokuvigira zvimwe zvinhu zvakanaka zvaufanira kunge uinazvo nhasi. Moto uchaveswa. There is a breakthrough and an answer coming your way. This message is just a warning to you. Ziva kuti ndimwari achakuitira uyoregere kuva nekudada pamberi pevanhu. We are blessed to become a blessing. Tinoropafadzwa kuti tive chiropafadzo muupenyu hwevamwe. Kwane vanhu vaakutadza kunamata nokuti kuna nhinga akakomborerwa akataura rafu. Kune vanhu vasade kuya kuchechi nokuti kune mumwe munhu akapiwa position muchechi akasaziva kuti naye asina position andonamata Mwari wandonamata. Ukaona munhu asauye kuchechi hakusi kuti Mwari akatadza, munhu ane zvaakaitirwa nevanhu vari muchechi imo. Pane kakudziya karipo kana kwatonhora so vakaveserwa moto vakadzirwa, but mukudziya imomo kune chakanaka chisina kunaka chakabuda. Breakthrough Mwari ari ready kukupa, ari kungotyira the breakdown iri attached to your breakthrough. Mari zhinji inoda munhu ane kudzikama kuzhinji. It's a trap kurufu rwemunhu chaiyo. Kune vanhu vanokuvadzwa nezvakanaka, vanodemba kuti dai zvisina kuitika. Kune munhu anosvika paanodemba promotion chaiyo. Kuna ndiri right ndiri paposition iyi pandakazoenda pamusoro apa. Unoexposwa kune mamwe malevels eupenyu ane machallenges manyowani hausati waakugona kudhila nawo zvakanaka. Uchiri kuzasuku kune zvinoitika ikoko, but waakumusoro kune nyaya futi dzeko. Sauchona munhu akava president ada kutofamba akachengetwa nepfuti. Ihaya office inoattracta many enemies. Even president akanzi ari kuenda kuruzevha chakandoziva kuti handaini masoja ati akumusha kuna basa, anozanogona kutonoroverwa kumusha chaiko. Kune munhu akatondimaka kumusha. Blessing yese inouya mulife
ine nyaya dziri attached pairi. Waimbotaura nevanhu iwo zvakanaka, hauchataura nemunhu. Why? Nekuti pane zvakanaka zvakaitika kwauri. Wane the type of people to talk to. So uchiona izvezvi muno muarea muno mutone hama dzako, but mugrupu rehama humo hama dzakagara pasi dzikati anotinetsa, kwete kuti haisi hama yedu, anotinetsa asapinde. Ita mari uone. Unonzwa kuti edit. Igrupu reyu muzukuru waswerera. Muna gogo muno muCape Town varimo. Havangoita munhu zvese. Iwe mulife une dzimwe hama dzaunodiscover kana zvinhu zvako zvaright. Izvezvo muno utone imwe hama. Ende pavashakuudza uchatoona kuti unganditete zvishuwa. Mamuri kupi vanga varimo. Why? Kana pane kakudziya so. Nedzimwe type dzimwe hama dzinobuda. Avauye kana uchitonhorwa. Favor yaunochemera kuti Mwari ndiitirei ine machallenges ayo. Mune mavhaipa anosumuka imomo, ready to strike you. Saka Mwari sei vasingade kuti utenge urambo uri kutonhorwa kudai so? God knows you are not yet ready, not yet mature to handle the side effects ye blessing. Fungwa ya Mwari pachishuwiro chako kukura zvichida kukura kweministry kwekereke. God also wants the minister to grow. As the church grows, the minister must also grow. Because kune mamwe machallenges anofanirwa kuzohandla pa bigger ministry asingaitike pa smaller one. Iyo fungwa yako ndeyekuti dai chakura chinichi, iwe ukasakurirana nechinhu chacho, there is a viper inoita attack chinhu kana chakura. Vanhu vanouya muupenyu hwako vachitaura newe vanosiyana maringe zera raunenge wasvika muupenyu. Maproblems akuti maproblems nhasi madiki kusvika waenda pane imwe level uchaona kuti kumusoro uko kune nhamo dzeko. Dai Mwari vanditira zvakati, dai ndafamba nemota hombe dzinoda petrol yakati oga. Iwe uchinombomhanya nechigubhu mudiki iyoyi. Unoziva here kuti kana wamota hombe kumhanya nechigubhu zvinoembarasa. Kune nhamo dzekumusoro dzekuti you make pane zvisingatenderwe kuitika ikoko. Dai Mwari atiwanira nyasha. Why? Because munamato wako ndaunzwa, munamato wako unenge wangu. I want the blessing of the Lord in my life, in my family. But chandinotoziva ndechekuti ndine humwe unhu hwandaanawo nekuda kwokuti pane zvakanaka zviri kuitika mandiri. Uniwo handisina. I was a good husband to my wife. Ndaitopromisana rugare nezvinhu zvakanaka. But ipapa musikanzwa ichapera. Nei! Pane level ratakasvika nedzimwe nyoka dzakabuda. Pane vanhu vakunditi you are smelling good. Vanga vasingadaro. Kamari kaita taane perfume taakunzi smelling good. Haunzarwo kai, uchanzarwo. Unozvitambira sei? Inzwa ikaba munini. Gorera muchanzi you are smelling good. Kwete you are smelling good chete. You are smelling good baby. Unopanika yo. Ndikutaurira. Iwewe kunzi baby, you are smelling good. Unopanika ndikutaurira. Haudzoke kumba. Izvozvo vasati vakukudaro, saka ndinononga hazvine basa reizvozvo. Level regood life nezvakanaka zvaunochemera kuti Mwari itai zvikaitika. Kune vanhu vaunonzwa kuti vanhu avanototaurawo neni vanotondifarira. Smelling good iwewe. Ototi it's okay ndikuenda kumba. Unototi ayo tipe namba. Ndasmela good nga. Saka ndavasiri kutaura newe izvezvi nekuti smelling good yacho haipo. Nekuti ndabasa nemunhu muchangu kunamata Mwari wangu, chengeta mhuri yangu. Baba mukasmela good munonge hamuna mhuri. Machallenges ari kumusoro ikoko. Ari kuda kuti today unoprepare kuhandla mushi kana izvo zvaakuitika. David kumakwayo
hakuna vanhu vanomboimba kana kupembera, but paunouraya Goriati panokompozwa song yekushora shefu vanhu vachibhiga iwewe. Unoihendla sei nyaya iyo yekuti ndiwo waakubhigwa udarika mambo? Breakthrough ni level yaunochemera kuti Mwari itai, Mwari vanozvigona, but hepano pane danger. Can you handle the viper because of the heat? Saka ungataiwa saka heat yacho handide, kuri kutonhora unoida heat. But Bible rangu rati because of the heat a viper came. Saka moto uri kukupa zvinhu tu, chauri kuda nechausingade. Ende chausingade chinotouraya. Rugare chairo runouraya mufundisi. Rugare chairo runoita kuti munhu abude chechi. Kwete nhamo chete ka. Kuti akazosiya akaenda kun'anga nekuda kwenhamo, anowana mari zhinji zvekuti anyatsona type chechi yekuno kwaite. Apinda kutauni. Asi anonzwa munhu anofamba 80 kilometers kunopinda chechi imwe iri maraini mako. AFM yepamaraini apinda nende kutauni. Ilevel. Pane viper inongobuda so kuti aiwa ka. Ungapinde muraini imomo. Kunofamba ukaendwa kure. Why? Nekuda kwokuti pane pazvinongosvika, pazvinokumanikidzira, nekuda kwokuti kune nyoka dzinobuda kana kwakudziya. Kuremekedzwa kune nyaya. Wakuremekedzwa iwewo manje. Vanhu vakuimba kuti wauya kani, wauya kani, bishop wauya, chef wauya. Une namba dzaunozotora. Une zvakanaka zvekuti kana zvaakuitika unonzonge you deserve ndizvozvo. So munamato wangu ndakuudza kuti I've come across vanhu vari kumusoro vari humble, ndo vakandimotivate vakandichallenge kuti zvinoita kuva munhu munyoro nyangwe Mwari vachikushandisa zvakadii, but relate with people as people, don't look down on people. Zvakanaka zvaitika kuupenyu hwako ukaziva kuti inyasha dzaMwari, unoita munhu ari right, and you open a door for something greater and bigger. Dai Mwari atiwanira nyasha. Munamato wako ndakuudza kuti Mwari answer yacho anayo. Problem ndeyekuti dai ndakupawo tip how to manage or how to handle the blessing. Blessing iri dangerous. Inoudza futi kudada. Blessing iri dangerous. Inoita kuti waabuse vanhu. Kune munhu akatosungirwa inonzi abuse of office. Kurati asati amuoffice haagoni kuita abuse office. Kusvika ari elevate kwaamu office. Ane vanhu vaanogona kudzinga basa vasingafanirwa kudzingwa kuti vangofila kuti ndiye aripo. Pandai moroja kuwadzana mudhara kuwadzana kwatairoja uku pamwe pacho aikushedzai kumasofa kumeeting kwete nekuti pane chamatadza kuti mungoziva kuti ndiye wepano. Kana iye aitiudza kuti munogona kuvarairwa pamba panapa ndepangu pane zvadoda taura kuseri. Vanhu vanosvika pakurwadziwa nekugara pamba pemunhu nekuti haagone kuhendla maroja, but iye akatomborojawo Mwari wakamuwanira nyasha dzekuwana stand akasvika paakakanganwa. Imba kana yavakwa vamwe vanhu vachasafa, vachatambudzika, vachatadza kunamata Mwari nekuda kwemuromo wako. Asi uri kuchema kuti Mwari stand ndipei zvekuvakisa Mwari ngazvibude. Zvaitika. Vanhu vachaziva Mwari here kana kuti vanhu vachatovenga Mwari wacho, vanhu vachatadza kunamata nekuti kune nhinga akavaka imba. Sei ropafadzo ichisimudza pride muupenyu hwako kudarika kuti vanhu vazive nekuda Mwari. There are times yekuti haufanirwi kutomboparidza. Your lifestyle is a message kuti vanhu vazive kuti God is good. Murume uyu nechakanaka chaakaitirwa, kune nherera dzaakuenda kuchikoro, vanhu ngavanzwe kuti Mwari akanaka nekuda kwokuti kuna nhinga akakomborerwa. Kwete kuti Mwari asvike pavanodemba kuti dai ndisina hangu kuropafadza munhu, shando chiri nani pane kurumwa nenyoka iyi inonzi kudada. I'm sure my time is done. Message yangu how to handle a blessing. Nokuti hausi moto wakauraya nyoka. Hanzi Pauro payakamumonera akaizunza kurati yanga yalusi. Payakaruma Pauro yakaruma Kristu anorarama. Pauro haasiri anorarama. So kurati message ye grace ikapinda straight mauri. Pride haigone kuva effective in life mako. You know kuti the reason why I'm standing here is because of him, not because of me.
You know kuti mota yandiri kufamba naye haisi kuti ndakangwara ndakarongeka, Mwari wakangondikwanirawo nyasha. Saka hazvinetse kuti ugone kupawo munhu lift uchienda kuchechi. Zvimwe zvawaexposwa kwazviri muupenyu zvinouraya, but you are still standing. Haasi maconnections akusi kungwara. That's his grace. Saka a viper called pride ingwarire, because good things are coming your way, but for you kuti uzive kuti zvinhu zvakanaka zvabva kuna Mwari, iwewo munhu anotenda Mwari uye nekuti show love to your people. So zvese zvakanaka zvine maside effects. Chechi ikakura ine matambudziko ayo ekuti yakura. Kune mamwe machechi asiri kukuvengai, muchavengerwa kuwanda kwacho. Kune nyaya dzichagadzirwa nokuti chechi yakura. Chese chaunoona matiro kuti dai Mwari tadai takura, tabatirana tazodi, division inogona kutouya nekuwanda kwacho. Munamato wangu newako ndewekuti Mwari ndibatsirei kana ropafadzo yauya, ndive chiropafadzo kuchechi yangu, kunyika yangu, family yekwangu. Vanhu vakuzivei, vakunamatei, vakutyei uye vagone kuona kunaka nekuburikidza nezvakanaka zvamuchaunzawo muupenyu wangu. My friends, they celebrate kutendeuka kwangu nokuti kune a portion of blessing to their lives. Family yekwangu inoziva kuti Mwari wakanaka, nokuti pandakaitirwa chakanaka handina kukanganwa hama dzekwangu. Chakanaka pachakaitwa naMwari muupenyu hwangu handina kukanganwa ndakabva kupi. Tine munhu andatoparidzirwa kuti anoona mubereki wake, anotoda service conference kuti pota uchienda kumushara ngarira mubereki wake, hazviparidzwe izvo. Zvofanirwa kuva common. But inyaya kuti pride yakasimuka, munhu anosvika pakuchinyira neye kwake. Asati munhu anosungirwa maintenance kutadza kuchengeta mwana wako, kwete wechechi, kwete wegovernment wako. Kuti munhu aoma zvekuti anotoda kutoiswa cheni kuti achengete mwana wake. Vabereki vako, kwete wemumwe munhu, vako iwewe vanoitiswa maricho nevana vevamwe vanhu kuti vapiwe shuga, iwe uri mupenyu. Une mubereki ari kutoshandiswa nemwana womumwe munhu, wako iwe akakubereka. Mwari ndirangarirei, Mwari ndionei. Bururu, dzimwe nyaya hadzidi kuti Mwari ndionei. Pane kunofanirwa kuendwa, une zvaunofanirwa kugadzirisa. Machipira akati hembe iwaya vekwako iwewe, hembe dzavano wamwe haana kana zvekupfeka kumusha kwaunobva. Nemachipira akati hembe idzi une hama dzisina chekupfeka, uchinamata Mwari, uchitoda kuti Mwari dai vandiita kana elder. Iyi nyoka inonzi kudada ngaibve paruoko rwako. Uone kuti Mwari havazaruri mamwe masuo here. Pauro paakazunzira nyoka mumoto, kuna mambairwa ari ipapo ainzi Publius waakanonamatira vakapiwa zvimwe zvipo. Kureva kuti iwewe be a blessing. Number one kufamily yako, chechi yako, nyika yako. The guy ndinamati. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Every viper, every challenge, ichauya because of the breakthrough that is coming my way. Give me the understanding of grace. Ndipei kunzwisa nyasha, ndiregere kudada kana kuchinyira vamwe. Ndive chibatsiro mukereke, ndive chibatsiro kumhuri yekwangu, ndive chibatsiro kunyika yekwangu. Baba tiropafadze itwanirewo nyasha. Masuo